vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 37 years ekuberekwa. Iye mukoma ini ndaiyaura nayo marriage iyi yemujoni ende ndiri married zvangu kumukadzi wangu, but mukadzi wangu iye ndiwe muno muSouth Africa. Iye mukoma ndazosvika pakukaura, ndakaura ini apa kuti ndinge ndichiita zvemujolo zvinotinetsei, because munhu wacho anoti godo, but at the same time kuteerera kwacho asingatodi kutoteerera zvachose. Zvose zvandinenge ndataura mukoma mamwe mashoko anoburitsa, even though achizokumbira ruregerero, but anoburitsa mamwe mashoko ekuti ndinogumisidzira ndava kurwadziwa, because dzimwe nguva anoti kana ndikazama kuda kumucontrola anobva anditi why don't you go back to your country. Saka zvinhu zvekuti zvinondirwadza ende ndava kutodemba kuti apa pandakachata naye mukadzi wangu uyu dai ndakagara ndagadzira zvinhu zvangu kuitira kuti iye pakuzonorambana kwedu asazowanawo kana anything. Zvino nekuda kwerudo ndaingoti murudo mukoma. Apa ndakamudira uye ndakamuchiva nekuda kwebody structure yake mukoma, ndo yakandikwezva kwaari, plus ndiye munhu wandingangoti she was my dream girl. Zvino ndakangoti ndawanawo mukana wekuti ndinge ndichiita mari, ndikabva ndati regedzai ndinge ndichiita zvido zvemwoyo. Although ndainge ndiine wangu wandainge ndichidanana naye uyo ainge ari kuZim, ndakabva ndati regedzai ndinge ndichingoita zvido zvemwoyo wangu, munhu unorarama rumwe chete. Ndikabva ndati izvo zvekunzi unofanira kudanana nevasikana vanobva kuZim kana kunozvitorera musikana wako kuZim ikoko kudhara, ndokubva ndazvitorera hangu musasiko wangu. Rudo rwainge rwuchipisa mukoma, but kubva zvandakazongomupfekedza ring mukoma, tinoti tikanetsana kudai anobva anotora marriage certificate redu riya obva ati iri uri kuriona iri ndo randichashandisa kuti ndinge ndichikucontrola, kana uchida ndidivorce izvezvi, because half unozvinzwa. Ende achitaura kudaro mukoma anenge achitondishotesa. Dai kwanga kuri kunzi ane behavior yakanaka, aiwa mwana wevanhu pachiso here nebody, ane body mukoma inovaraidza zvekuti kunyangwe ndikafunga kumutiza ndinobva ndatanga kufunga nezvake zvekare nemari dzose idzo dzandakashandisa paari. So kuzonosvika ndichizosangana naye zvakaitika ndezvekudai. So ndichiuya kuno kuSouth Africa ndakangouyawo saborder jumper, but Mwari vakabva vandinzwira nyasha, because pane umwe murungu uyo wandainge ndichishandira. Murungu uyo wandaishandira iye ainge aine macontracts ake ekuEscom, saka akabva azoti kwandiri ndikuda kukudzidzisa kugadzira magetsi. Ndokubva ndatoti munhu uyu amuone kuti ari kuda kundishandisa, but there was a spirit that told me kuti even though ukanzi washandisiwa, but at least unenge uchishandisiwa uchidzidzirawo kuita 1 2 3. Saka each and every weekend, Saturday neSunday, ndaenda kumba kwake obva atanga kundidzidzisa kugadzira magetsi paya. Kuzotosvika ndava kutoona kutoti kwainga 1 ndava kutogona kuzototanga kuzotoita mapiece job mulocation mandainge ndichigara. Akabva anditi zvandikuda kuti unge uchizoita ndezvekuti kana wava neexperience toda kuti udzokere kumusha kwenyu, then wabva wazonoita iya yavanoti trade test, kuitira kuti unge uchizowana macertificates ako. Kana wawana macertificates ndobva ndazotanga kukuaplayira permit. Ndikabva ndati pari bho murungu, ndakashanda mukoma nashe, ndakashanda kuda kwe4 years. Zvino ndakabva ndazodzokera kumusha pandainge ndava kunyatsokunzwa kuti ndinoraramira magetsi, ndinodya magetsi uye ndinofunga magetsi chete. Ndakabva ndazoenda kutrade test kuya, ndikabva ndanopasa mukoma with flying colors. Ndikabva ndazodzoka kuno. Zvose izvi mukoma pazvakaitika, uyu ndainge ndisati ndasangana naye I had my own girlfriend ainge atori supportive mukoma. Taikwanisa kuita kana 6 months tisina kana kumbogara taonana physically, but ndaingoti ngonomuona kudai ndaitonzwa kutoti munhu uyu anoratidza kuti akavimbika pandiri. But the moment yandakazodzoka kuno handini uyo ndava kutofambawo
ndisingambotyi mushure mekunge permit yangu yabuda ndo pandakazoita sekunge maziso angu ainge avhurika ende zveshuwa maziso angu akabva azovhurika. Ndakangoti ndichingonowina rimwe tenda reEscom mukoma ndokubva ndatanga kuita mari for the first time in my life mukoma. Ndakati ndichinovhura foni yangu banking app ndikabva ndaona kuti kubusiness account kwangu kwainge kuine 1.5 iyo yainge yadepositiwa. Ndakaita kuridza mhere mukoma. Apa ndakabva ndatanga kuzviudza kuti let me go and collect my girl in Zim, but kuzonosvika zuva richizonyura zvose izvozvo ndainge ndatozvikanganwa. Ndo pandakabva ndatanga kufunga nezvacho chimoko changu icho chandainge ndichida even though tainge tisati tatanga kudanana. Saka icho chainge chichigara kulocation kuya uko kwandainge ndichigara ndisati ndanyatsotanga kuita mari. Ndakabva ndaenda mukoma ndokubva ndanopaka motikari yangu. Mazuva acho iwayo ndaitofamba nawo maziland cruiser awa eEscom. Ndokubva ndaenda ndikanopaka motikari yangu pamba pavo. Akabva abuda achindibvunza kuti ndainge ndichidei. Ndikabva ndamuudza kuti I was back for her because in the past ndainge ndakamuudza kuti if I am going to make it big here, I was going to come for her in the location and I was going to make her mine. She could not believe it mukoma. Ndokubva azonditi zvino ndichaita sei because already ndine munhu wangu wandiri kudanana naye, saka urikuda kuti ndiite sei naye? Ndikabva ndamuti ndinoda kuti unge uchiramba munhu wako. Akabva ati alright, it's okay, just give me a day. Haana kana kuzombotora that day. Ndichingobvapo ndokubva andifonera akabva anditi I miss you. Ndikabva ndati I miss you too. Ndokubva ndatomuti ndikuda kuti unge uchigadzirira later on we are going out to have fun. Mukoma nacho ndakabva ndazoenda ndikanotora chimoko changu mushure mekunge ndahaya zvangu zemotikari mukoma, ndichida kungoprova point plus kungorakidzira chimoko kuti I am now hanging out with the big boys. Ndakabva ndatora munhu wangu ndisi uyo tikabva taenda on our small dinner date. Aiwa takanakirwa mukoma. Then from there on we went straight to my house. Iyo akabva ati there is no need for her to return back to her place. Ndikati why? Akabva anditi she is scared kuti I am going to get stolen nekuda kwemari yose iyo yandainge ndamurakidza. Mukoma nashi ndokuzototanga kutodanana kwatakazoita ikoko kuzotosvika achizondizvarira vana vaviri. Inini naye tine vana vedu vaviri. Ndokubva tazochata mukoma. But dambudziko manje randiinaro nderekuti munhu wangu uyu wandinoda, munhu wangu uyu chekutanga anoda doro, anodisisa doro. Handisati ndakamboona mukadzi anoda doro kudaro. Mukoma nashi ndinotoziva kutoti inini naye tinongofara kubva musi weMonday kunosvika musi weFriday. Ichingonoti Friday mukoma nekuda kwezvikanisiro pamba habatiki. And I regret mukoma. Munhu uyu pandakamuona kana grade 12 ainge asina. Ndakamukurudzira mukoma munhu kuti ange achinyora matriki yake. Ndikati zvakangokosha kuti munhu kunyange ukanzi haugone chikoro but chingoita hako grade 12. Ndokubva ndatanga kumudzidzisa munhu wangu. Ndikamudzidzisa grade 12 akabva apasa kuuniversity. Ndikamuti no, I do not want you to go to university. Saka ndakabva ndazomuitisa business administration ndichitira kuti ange achindibatsira kubasa. Hongu anondibatsira kubasa. And chinongondirwadza ndichocho chekuti munhu uyu ndakamubvisa mulocation ndikamuunzawo kuno kumasebab ndichiti wose munhu ainge achiziva kutambudzika kwangu, iniwo ndichiziva kuti nemanakiro ake but background yake pamba pavo vaiva vanhu vaitambudzika mukoma. Ndaikwanisa kuti ndikasvika pamba pavo mazuva acho iwayo ainge achandishayinira. Ndaibva ndazomubvunza kuti wadyei nhasi? Aibva andiudza kuti muswere wose wezuva sha ndangodya sadza neacha. Dzimwe nguva nekamari kandinenge ndiinako ndaibva ndazoti ngatibudei tobva tazoenda kuspaza, tobva taenda tobva tanotenga aya masupeki awo. Then iye aibva atonditenda, but kuti tinge tichiti murudo aingoti hazviiti sha, you are not my type, you are not my type, tarisa zvandiri nezvauri, it cannot work, I am going to break your heart. But ipapo manje ndakazoti ndava bo. Akabva ati now you are my type. Ndaifungidzira kuti she is going to stay faithful to me. Handisati hangu ndambomubata achindichita, but hii doro anorida munhu uyayo wekuti ava kubatira life yepadenga pamusoro-soro. She is supposed to calm down, but iye manje haasi kuda, ari kuda kungoramba achingopaparika. Anything that she had never done in her life ndo zvaanenge achida kuita izvozvi. Kana uri musi weFriday haabatike mukoma. Kana kuti ukamusvikira aripo pamba anenge
pfeka hembe dzekumugroove, anenge akakurovera kabumshot mukoma, kabumshot kekuti kanenge kachingotangira pakakagumira, zvinhu zvokuti hazvifaniri kuti zvinge zvichipfekwa nemukadzi wemunhu. I do not know what to do. I do not know what to do with my wife. Kuti ndiende naye, ndinotya kuti kana ndikaenda naye zvimwe kuda ndinozotagetewa nekuda kwekuti inini ndiri muforena. Naye ndingamugadzirisa sei? Inini hangu ndafunga mukoma kuti kana kuri kunzi kana kuine vanhu vanokwanisa kundigadzirira munhu uyu akwanise kudzikama, please ndibatsireiwo nemanumbers evanhu ivavo. I am willing hangu kuti ndinge ndichibhadhara munhu wacho iyeye uyo achange achizondigadzirisira mukadzi uyu kuti ange achidzikama, andione semurume wake, asandiona sekunge inini I am just there to make her to have a good life. Nemashandiro acho andinoita. Yes, I am making money, but andina kana zororo mukoma because my projects acho andinopiwa anenge aine ma deadlines, but iye manje zvose izvozvo hazvioni. All that she does is anenge achingoda kungoenda kunenge kuine mapati. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi mukadzi wangu handioni semukadzi, anotikanetsana, anobva anditi uri muforena, dzokera kunyika kwako. Kana ndikada kudzokera futi kuzimu, anobva aburitsa marriage certificate, obva ati unoriona iri ndo richaita kuti urambe uri munhu, because kana ukangoenda kumusha kwenyu divorce ndokudivhosa shamwari, tobva taita 50-50. Saka mukoma vari kurwadziwa kuti I will lose everything that I have worked hard for. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakabva zvekare kuAfrican Confessions. Yei, zvakangoma hazvo veduwe. Ndichange ndichingokunareterai nyaya iyi. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndakaita vana navatezvara vangu. So vatezvara vangu ivo vanopinda church iyaya inonzi Church yeZCC. Saka vatezvara vangu ava ndichizosvika pakunoita vana navo, zvakaitika ndezvekuti murume wangu iye akafa zvekare, ndokubva iye murume wangu akaita an accident, then vamwene vangu vakabva vazoshaika nekuda high blood pressure. Saka pandakaona zvadai ndokubva ndati inini baba ndava kumbodzokera kumba kwedu, but vakabva vati zvino kana ukaenda iwewe ukanditorera muzukuru wangu ndingasasara ndichifa. Then ndokubva ndazovanzwira tsitsi tikazongoramba togara tiri tose, but mukuzonogara umu ndopatakazogumisidzira tava kusika bonde kuzonosvika ndava kuona kuti ndainge ndabatira pamuviri. Saka akusi kuti ndinoda kuramba ndichingosika bonde navo vatezvara vangu ava, but vanoita sekunge vane mishonga yavanondishandisira, kana kuti kwavo kuchechi kwavanoenda kuZCC zvimwe kuda vane maprofita avo anopota achivapa mishonga yekuti inini vange vachizondisejusa, because dzimwe nguva ndinototi paya kana ndisingadi kuti ndinge ndichiita bonde navo vanongoti uya tinamate. Kana tikangonamata tichingobvapo apo patinenge takapfugama ndinenge ndava kutonzwa kutoti ndanonokerwa, dai tatotanga kutoita mutambo wedu wekusika bonde zonosvika ndichizobatira pamuviri ndokubva ndazvara vana vangu. Saka ivo vakabva vati hazvichaite kuti urambe wakagara panapa because vanhu vanozosuspekta. Saka kune kumwe kwavanotondilojera ende ivo vanotouya vachitorara neni ende tinotoraramisana sekunge tiri murume nemukadzi. Saka ivo vakanditi hanzi mubhaibheri zvinotendedzwa kuti kana muroora wako akafirwa nemurume wake uyo anenge ari mwana wako, kana uchida kuti zita remwanakomana wako risazorova, une mvumiro yekuti unge uchizorara nemuroora wako muchizozvara mose. Saka saizvezvi kubva zvatakazozvarisana vari kuti ivo takatochengetedza zita remurume wangu kuti risazorova, but navo vava kuti vari kuda zvekare kuti ndinge ndichiita umwe mwana wekupedzisira. Apa zvinowanzokuitika ndezvekuti paya kana ndikati handisi kuda kuzvara like zvakaitika last time, ndainge ndisingatodi kuzvara ndichitotora family planning yangu, but ndakangokaruka ndatobatira pamuviri ende tinotombofungidzira kuti maybe iti iyaya yavanondibikira sezvo vari munhu weZCC kuti ndiyo here ingava iri iyo
inenge ichisuka family planning iyi kuti isashanda. Please, handisi kuda kuti ndinge ndichibatira zvekare pamwe pamuviri. Ndoita zvekare umwe mwana navatezvara vangu. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Hey, vedare ndo narration yenyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuAfrican Confessions. Saka iyo yanga iri narration. Zvakangoma hazvo veduwe. Nhai ichokwadi here kuti iya yekuZCC hanzi inokwanisa kusuka family planning. Munhu wotobatira pamuviri iwewe uine family planning. So ngatitaurei navo mucomment section ichokwadi here kuti iyaya inobikwa kuZCC inokwanisa kutokurira family planning then munhu obva atobatira pamuviri. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handikanganwe imwe nyaya yakamboitika pandainge ndichiri kuzimu. Saka pandaiva ndiri kuzimu mukoma, ndakatonyenga zvangu umwe musikana, but ndainge ndisingatozivi kutoti musikana uyu wandanyenga uyu ainge atori mwana waminister. Tisingadi heri kutaura mazita, but this thing it happened a very long time ago, because zvaizvezvi ndatova nemakore 15 years ndiri kunoku kuUK. So ndakati ndatanga kudanana naye. Saka baba vacho minister ava vainge vaine dzimba dzavo mbiri, vainge vaine family house, but it was very strange mukoma, because kufamily house uko vainge vachingogara vari ivo voga nemukadzi wavo, then vana manje ndo vainge vachigara kune imwe imba. Saka ndakati ndatanga kudanana nebhebhi rangu, rakabva razondiinvita over to her house, and akatondiudza kutoti ainge atotaura nemasisters ake, and we had been given zvedu our playing field. Saka it was obvious kuti inini naye something was bound to happen on that day. Ndakagadzirira paya ndokubva ndatoperekedzwa one of my best friends who dropped me at her place. Ndokubva ndatoona bhebhi rainge rakatondimirira mukoma. She opened the gate for me. Ndokubva ndapinda paya, and I was really excited because mwana wevanhu ainge akazvinakira. Ndakati ndapinda mumba, already there was a table that was set, because imba yacho zvayainge yakaitwa the kitchen and the living room yainge ingori one room yainge yakakura. So ndakabva ndazoenda ndikabva ndanogara pamadining tables paya. There was nice food mukoma yainge yakatosetewa. She then said that she wanted to go and bath. Munhu ndokubva atoenda hake upstairs. Saka muliving room umo mainge muine rimwe zimira zihombe that was just behind the dining table where I was seated. So I started to feel very weird, because I felt as if there was someone that was watching me. Munhu wacho aita sekunge ainge ari mumumira miyamia. Ndakabva ndasimuka ndokubva ndaenda ndikanogara on the other end of the dining table, ndakafesana the mirror. The moment mukoma when I lifted my head, ndakabva ndazviona mukoma, ndakazviona mumira miyamia. Ndainge ndichiri ndakagara paipe pandainge ndakagara. I tried to wave at myself in the mirror, but pakabva pazobuda umwe murume ainge akapfeka machira aya anonzi ndeemasvikiro, ainge akabata banga, but banga iri manje raita kunge tsvimbo richita kunge banga. Then munhu weya ndokubva atondibaya mukoma. Ndakascreama, I screamed out loud. Ndokubva ndabuda mumba meme ndichitiza. Musikana weya akabva azonditevera akati what is going on. Ndikabva ndati ndivhurire gate sha. Kana kumira ndainge ndava kusagona mukoma. I kept on saying just open up the gate. Ndokubva apopota paya. She then opened the gate akanditi you are very weird. Ndokubva ndabudapo ndichimhanya. Ndakamhanya mukoma nash, not even knowing where I was going. Ndakatopodza ndatsikwa nemotikari. This is my own spiritual encounter. Musikana uyo andina kana kuzomboda kumutsvaka mukoma. Apa manakiro acho ayainge akaita. I don't know if she is still alive kana kuti if she then got married, but zvandakaona pamba pavo kana ini zvakandityisa. Even up until this day I have never come across such a situation again in my life. Zvaizvezvi ndiri munhu wokutoti I feel very nervous when I am looking at myself in the mirror. Yo, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakati ndakatarira mumira kudai, ndikabva ndazviona ndiri busy ndichidya, ndikatombozama kuzvibhabhaisa kudai, ndikatozviignore, ndikatongoramba ndichidya. Yo, kana wanga uri iwewe waita sei?
wairamba uri mumumba imomo here, wakangomirira zvako kuti unge uchispenda some quality time nemwana waminista. Asi hanzi namukoma wedu ava, hanzi ndakabva ndatiza ndikati rutsoka ndibereke. Yo